Ndoda kudzidzisa zuva ranhasi pamusoro pechinhu chinonzi demon renungo. Handitika? Right. Hande kubook ya Luke chapter 13. Luke chapter 13 verse 6 to 9. Mondiverengerawo zvekare Isaiah chapter 5 verse 3. Nhasi kana uine chinyoreso unyasochibata zvakanaka nekuti uchanyora. Kusvika wanyora, wapedza kunyora wamva wazonyora. Nekuti zvakawanda Mwari zvanoda kuti tidzidze. Luke chapter 13 verse 6 to 9 and Isaiah chapter 5 verse 3. Wapo here? Luke kana riri Shona ranzi Ruka. Amarutsaga Luke na Elo. Mune Bible Shona. Chaverenga kuna Ruka chapter 13 kubva pavhesi ya 6. Zvino wakataura mufananidzo uyu. Mumwe munhu wakanga ano muonde wakanga wakasimwa mumunda wake wemizambiringa. Take note. Muonde wakanga wakasimwa mumunda wake wemizambiringa. Akauya achitsvaka zvibereko kwauri, akashayiwa. Ipapo akati kumurimi womunda wemizambiringa, tarira ndauya makore 3 ndichitsvaka zvibereko pamuonde uyu, ndikashayiwa. Uteme unotadzireiko pasi? Uteme unotadzireiko pasi? Pane Shona yakadhibha baba. Unotadzireiko pasi? Right? Isaiah chapter 5 verse 18. Chaverenga muprofita Isaiah chapter 5 pavhesi ya 3. Zvino imi vagere Jerusarema navarume vaJudha, ndinokumbira kuti mutonge pakati pangu nomunda wangu wemizambiringa. Chinyiko chaifanira kuitirwa munda wangu wemizambiringa chandisina kuuitira? Zvino ndichatarira kuti uchabereka mizambiringa. Wakagoberekei mazambiringa ebundo? Zvino ndichakuudzai zvandichaitira munda wangu wemizambiringa. Ndichabvisa ruzhowa rwawo udyiwe, ndichaputsa rusvingo rwawo utsikwe, ndichauparadza, haungarangurwi kana kurimwa. Asi uchamera minzwa norukato. Ndicharayira makore kuti arege kunisa mvura pamusoro pawo. Mazvita. Now, rega nditange nekutaura iri kubhuku yaIsaiah. Akatangawo kunyora, totangawo kutaura nezvake. There is another scripture iriko kubhuku yaIsaiah, Isaiah chapter 5 verse 13. Inoti, my people have gone into captivity because of lack of knowledge. Vanhu vangu vaenda muusungwa chavasungisa vakaramba vari vasungwa kushaya ruzivo. Ine ukama nebhuku ya Hosea chapter 4 verse 6. Vanhu vangu voparara nokushayiwa chii? Zivo. Proverbs chapter 11 verse 9. Proverbs 11 verse 9. Inoti, a righteous man shall be delivered through his knowledge. A righteous man shall be delivered through his what? Not somebody else's knowledge. Through his knowledge. So you can be righteous uri mutsvene chaiye, asi kana usina knowledge unoramba uri musungwa neutsvene hwako. Mutsvene wega wega achasunungurwa uye achadzikinurwa nokuda kweruzivo rwake rwaanenge apiwa. Saka nawe yatiri kubata sekey panapa in knowledge. Ndopa discover kuti zvese zviri kuitika mulife yako zviri kuitika bedzi nekuti hauzive. Now, kubhuku yaIsaiah paita murimi wakaita munda wake wemazambiringa, afunga kuita munda, haana kungoita munda pese pese. Ukatanga kunoiverenga zvakanaka
muridzi wemunda anotaura pamusoro pechikomo chakaorera. Akatanga wanosavhaya ndokuona ivhu, akaritenda kuti apa dyarwe chinhu chisingazomeri. Ndokubva waparongera kuparova munda wemuzambiringa. Ndokubva warova ndokuzendemura munda wake wemazambiringa. Nekutendawo goho richauya risati raapo. Anoti ndakavaka chisviniro iwo mazambiringa asati atombomera. Saka wakaita munda wake semurimi wese anotarisire kukohwa. Ndokubva avaka chekuzosvinira mazambiringa pedyo nomunda. Ndokumirira ivhu kuti rishande basa iye agozokohwa. Yepano patime yokuzonokohwa, mumwe nemumwe akumira negoho rake. Munda wake wemuzambiringa ndokubva waita ano makuru mazambiringa, achinakidza vaipfuura nomugwagwa vachienda kuminda yavo, kuti varume kana kuine murimi gore rino pfuura nepachikomo chakaorera. Asi iye muridzi pakuzonotanha rimwe chete kabirei wanzwei maiwe vaviro bedzi, ipapa richinakidza kuona. Ati kuti ndatema pasiripo ndokuenda pakati pemunda ndokunotema rechipiri, wanzwei zvinenge zviri kutonyanya. Iye nokuziva mhando yesidhi yaakadyara, kwaakamboraidza akanzwa achinanga akati ndipewo mbeu, nezvaakunzwa mumunda make zvaramba kupindirana. Ndo zvino paari kuti varume veJerusarema nemiwo varume vekwaJudha, ndinoda kuti munditongerewo nyaya yangu pakati pangu ini nemunda. Pano taita murume mukuru nendebvu dzake, wapinda mukoti mubox akamisidzana nomunda. Tongai nhau yangu pamusoro pangu, munda wangu wakamira. Kuti chiko chandisina kuuitira, chii chinodikanwa nemunda chandakaunyima. Wai ndakadyara mazambiringa, asi ndokuzomera mazambiringa ebundo ane zita rakareba, ari mazambiringa asesango. Ndokubva aramba achitaura anoti zvinoteererai zvandichauitira. Iye wambopira nyaya yake kuti itongwe. Vanotonga vasati vatanga kati mungadaro mukaunzwira tsitsi. Rega ndikuudzei. Mungadaro mukaureverera. Zvandakunoita manje, ndakunobvisa ruzhowa, ndobvisa rusvingo, zvinopinda zvopinda, zvinodya zvodya, zvinotsika zvotsika. Ndorayira makore. Wamba waziya muridzi wemunda nai? Ndorayira makore kuti aregedze kunaisa mvura pamunda uyu, pachimera minzwa. Shasha yapinda mukoti, ndokuzvitongera ega nhau yake, ndokubva abuda kutoita. Kuti uzive chaanga ainga, tamba tachishaya. But chakonzera kuti adai ishungu nekushanda kwaanga aita. Alright. Ndokubva paita imwe vhesi iri kuna Ruku kwaverengwa. Pari kunzi zvino pakanga paine mumwe murume akanga aine muti waakadyara wemuonde, asi akaudyara mumunda wemizambiringa. Wemuonde mumunda kwete munda wemionde, asi munda wei? Zvoreva kuti pamarights munda uyu wanga usingafanire kunge
wakamerwa nomuti usiri wemo, nemuti wanga usina kodzero dzekunomera pakati pemazambiringa, iwo uri muonde. Iwo muti ndokubva watadza kuona a privilege yawakapiwa nomuridzi wemunda kumera kusina vamwe. Muridzi wemunda ndokubva auya 3 years achitarisira zvibereko, ndokuona hapana, ndokudzoka gore rechipiri, wanei hapana, rechitatu, wanei hapana. Zvino Bible rinoti a hungry man is an angry man. Nenzara ndokubva ati kuna aichengeta munda, ndoda kuti utore demo, mwana wamai, uteme muti uyu, nekuti ndauya katatu makore matatu hakuna chibereko. Why? Nekuti muti uyu unotadzireiko pasi? Why does it sin against the earth? Unotadzireiko pasi? Zvikanzi nemurimi, ishe wangu, imbondipaiwo gore rino 2007 ndimbodiridzira nokumbowedzera tumwe twaanga asingawani. Mukazouya kuna December uku, mukaona pasina uchazomera, aiwa apo tinobatsirana muchitema nekoko ndichitemawo nekokoko. Waramba kubatsira muti uyu. Now, ndinoziva kuti vanonzwisa shoko raMwari munoziva zvakawanda pamusoro pemiti, pamwe painomirira vanhu, pamwe painomirira Israeri. Inoda kuitora nemutoo wandiri kuutora nawo, nekuti Israeri yakazofananidzwa kubhuku yaIsaya kuti ndiye munda wemuzambiringa. Still kuna Israeri kune dzimwe tsika dziri kwatiri isu vahedheni dzisingadiwe naMwari. Now, muridzi wemunda wapa order, ndokubva afuratira anyengetedzwa akati, anyway, zvawandivimbisa kuti pamwe gore rino chirega timboona. Ipapa manje ndakuda kuti undinzwisise, ndichabata munhu wese ari pana, hapana anosara panyaya iyoyi. Anditika? Munda uyu wakange wasimwa uchizivikanwa kuti ndewe mazambiringa. But handizive kuti akadyarawo muonde uyu. Muonde hauna kuda kudzidza kuti why ndega pakati pamazambiringa ndini ndega ndakasara. Hauna kuda kupinda mupfungwa dzomuridzi wemunda kuti daro achidawo kumbodya maonde. Iwo ndokungomirizika makore 3-4 uripo zvawo. Chii chiri kuitika? Varume, dhimoni guru rehurombe inungo. Kumwe kwese kuti ngazobata zvedu takuenda takutsanangura zvatingatsanangure. Dhimoni guru mumwe akataura zvakanaka akati tsimbe haina nungo dzokuvhima bedzi. Chero waenda kunoibatira mhuka, tsimbe ine nungo dzokugosha. Nekugosha yake uriwo wabata ane nungo. Pauchanzwisisa nhau yetsimbe, Mwari akavenga tsimbe 50-50 nemuroyi. 50-50. Nekuti ukada kuzonotsvaga wese akazoroya kwazvakabva. All right. Unoziva here kuti Mwari anosvika paanoti kutsimbe, iwe tsimbe enda kumujuru. Kunzwa kuti handitaure nayo, handina vhangeri yetsimbe. Tsimbe yakaipa zvokuti Mwari hai entertain, anoti ngaiende kumajuru idzidziswe. Ari munhu mukadzi musvinu ari kurifewa kumujuru. Handina vhangeri yako, handina mazwa ako, unoda majuru
kukupinza chikoro. Anounganidza chikafu netime yakakwana. Ende kusina ari kuvaona naari kuvatuma. Ivo vanounganidza ukada kuzoona hakuna hovhiyo than kune dzimwe mhuka. Do you know kuti kune imwe mhuka isingagone kuunganidza but inozoti zvishoma zvaungana dzinokuvadzanira chimwe chete ichocho? Kana wakamboona mavideos emhuka, do you know kuti kune chimhuka chinonzi bere chisingagone kunyatsovhima, chinoti chikanzwa mhembwe ichichema kuseri chinoziva kuti hamena adini tande ikoko. Iye nyakubata anobva pane maronda kana maita basa. Do you know kuti tsimbe ne thank you chaiyo? Thank you kuburitsa rurimi kuisa pakati pemazino kuti thank you. Tsimba izvigone. Toda kukubatsira kana wabva panungo toenda newe pamhando yacho yebasa rinofanira kuitwa. Nokuti mumwe anoshanda zvine mutsindo but paswero pachuti wakambonotisira kuti kune mumwe munhu anogara ari muhari pese paari ari kungobata-bata ari kusunga taya achifamba but nechamiswa nekumhanya-mhanya kwake hapana. I'm behind time. Taimbotaura nhau yokushanda basa chairo tine dzimwe hama. Do you know kuti ukaona kushanda kunoita nyuchi, varume kanhu kanoshanda, kana iri season yemazana vanhu vese kumusha vandoziva kuti hakuna dzati dzane chi. Kana anombodzikanganisira nyuchi vanenge vari kudzimba dzavo, but vanhu vane macalendars emadates ehuchi wavasina kugadzira. Vanotoziva kuti iko zvino hwadini ona vatora sanzu rehuswa nemechisi. Zvinoti kufa kwenyuchi nekutemwa kwemuti wacho. Ramangwana tena basa naro toda kudya uripo iyoyo. Kana dzauya dzimwe dzinozvarwa dzimwe dzotsvaga umwe muti. Ndaishamisika pataimora huchi kumusha. Baba vangu asingade kuti mupise nyuchi. Mainetsana. Tsimbe inoona panhasi ramangwana hariko. Ndosaka mainzwa kuti do you know kuti kune mumwe anoti kuona pakatsakatika mbeva panapa sango rese purazi rese rinotsva. Mbeva yake yaasina kuona kuti yafamba sei yapinda ipapapa. Moto unozonomiswa netara uko nokuda kwembeva. Vakavara tsimbe iri kunzi tsimbe iyi hazvireve kuti ndezvese zvaanongoswera akalenga-lenga. Ane kumwe kwaanoshingirira but kusina basa. Unosari kumamisha kune vamwe varume vanoita network dzembwa kuti tiri kuenda tesa gore rino. Vobuda vese paine mikuze yembwa yakasvika uko. Panomuka katsuro 1 sango rese rinounga nemheterwa 12 varume nembwa 34 tsuro 1 vachitsika nokujamba makwenzi katsuro. Ipapa yenguva yekurima. Kusvika payabatirwa so anongorima kushe nevhu rega-rega. Kwaari it's an achievement iyoyo. Ndiri kunzwikwa here? Kushanda tinoshanda. Ukatarisa nyuchi
ine mashandira inoita neutsanana hwayo. Nhunzi pakusikwa zvikada kufanana. Ukada kutarisa zvakada kuti fanane. Zvakada kuti fanane. Zvekuti nhunzi nenyuchi zvikati ngatibatane tirove project yedu. Uchi hwacho hamuhudyi. Mese muri kushanda but zviri kunotorwa nemumwe. Iye wacho uyu anouya nezvisiri izvoyo ndiye anoapia kunga neutsanana. Ukatarisa nhunzi ikamhara patebho so unoona kupukuta maoko. Ipapa yakamhara pandove yemombe maoko achipukutuka. Matsotsi ese mukada kuatsvaga muchechi ndo vanofarira kunamata. Vakangopinda ngatipfugamei. Nyuchi haumboiona ichidaro but ndoine usmart. Uri kupukuta wakamhara paizvozvo. Zvakaoma. Ndiri kunzwika here nechechi? All right. Nungo dzakaipa. Do you know kuti tine imwe time baba vangu murimi mukuru. Unoziva kuti tine time baba yavaimbotaura kuti endai kubasa taimutswa mangwanani. Baba vaita imwe time yataiti pamba ine garden maingwa na 2 dzeusiku. Akomana mukayo tomuka tobvunza kwakanakira sanzi namadiridza kugarden todiridza na 2 AM but moswera masikati ese muri pamba zvenyu asi mamutswa nani? Now ipapa munhu akapinda chikoro akaziva hope padzinosvitsa. Dzimwe nguva vaimuka so chero vakanzi vari kuenda kubus stop vaitimutsa kuti ndiperekedzei. Muchivaperekedza vanofamba zvekuti munosvika vanhu vakwira bhazi muri kuvaperekedza. Vakaburukira kugrowth point pane 4 kilometers kusvika kumba. Vanotenga shuga vosiya havo mushopi imomo voti ndichatuma vana. Vasvika kumba votandara zvavo matandara dzava kuma 10 dzeusiku. Zvonzi vakomana ndasiya shuga pashopi yakati. Mosikonoka kuseri kune mukomana anovati apa kupe shuga yandatenga usiku. Vakatoziva kuti une zvaunotya wakuwara. Saka izvozvo zvakabatsira kusvika kutya kwese kunopera. Now but izvozvo manje zvekunge ini ndazvarwa ndaberekerwa mumba mavo vane mudzimai wavo vaigona kuzvishandira vega vakadya mari yavo vari vega. But kuzvarwa kwangu ini ndaakuita semuti wamera mumunda wemuzambiringa. Vaigona kudecide ava kuti kuda mwana 1. Mukoma wangu ndiye ega aigona kunga aripo ndisina kuuya. Ende kuzondibereka wese azvara mwana ari kutarisirawo kuzotanhaura. But unoziva kuti patime yandanga ndinawo ndiri mukomana tisati takunyatsoziva tisingazive kuti upenyu hunorevei. Vatituma kumunda zvonzi endai munospraya mumunda. Kana musina kupedza dhiramu remushonga ramuende kumba. Totaimira baba vasipo torereka dhiramu remushonga uchidhura dhuku pasi. Iva vodzoka vanozongoona makonye kuramba achidya munda kuti zviri kufamba sei. Nekuti kana iyo ndima kana marasa mushonga ndima ngaichichovhawo modzura chimuti munobayirana kusina kudini. Asi makonye anotaura. Ezvipese patiri kuita izvi tiri kutozvibhiga kuti ndo ushasha. But
abvunza pana pamuridzi wemunda ari kuti ko muti uyu wai uchitadzira pasi. Uri kuonera kuti kumera kwandakaita mulife yavo ndato expense. Ndakauya kuzoita udyi. Mbeu chaichai baba vaimbopinda murukowa wona makamera donji. Munhu abuda ine chibhagidhi chembeu panguva yekukaurura yekudya rurura. Torasa kuti zvipere zvitiende kumba. Kumba kwacho kwatiri kurasira mbeu hakuzi kwedu. Kana ukaita tsimbe unogona kuve a burden ukasaziva. Now iye ari panapa muridzi wemunda uyu akutaura naari kuchengeta munda akati nditemerawo muti zvikanzi nono imbousiya. Unomboziva here kuti iwewa uri pamba so mai vako vanosvika pavanombotaura nasekuru vako hanzvadzi yavo kuti mwana uyu ndamutadza ndakufunga kuti ndisiyane nezvake. Sekuru vati ndonga muri kunyanya dai mambondipa. But pari kuitwa meeting iyi iwo muti wacho haupo. Do you know kuti tine vamwe vari panapa vakutoitwa zvokugamidzanwa nehama. Munenge muri kumutadzira ngaambouyawo kwangu. But dare pariri kugarwa muti wacho haupo. Ende paunouya umboziva kuti ndiwonga uri mumeeting. Unongopinda kiti. Kana maswera sei, kana mamuka sei, iwe ndione nyaya iri kutambwa. Nekuti muti uyu uri kukurukurwa nezvavo, iwe usinganzwi. Ndiri kunzwika zvakanaka here? Ndoda vamwe venyu ukatozove zvako muzukuru ari kugara kwasekuru. Ndiwo wakanyasomera mumunda wemizambiringa uri muonde zvako. Unogona kugara nasekuru ivavo. Vachasvika time makore avachaverenga kuti sofa ndatanhaurawo chii. Because kuri kunzi kutadzira pasi, muti uyu wakatsikirira pasi. Ende wakapfekera midzi wakatswinya dhaka. Saka muridzi wemunda akuchema pasi kuti varume pasi papfidza nemuti uyu. Vanewe iwewe vari kuhwinei nekuvatswinya kwawakaita nokuisa midzi muhomwe mavo kwawakaita. Usanyeperesa kutarisa kurodhuko kunge uri kuona zvimwe zvinhu. Ndiwe? Andivhara. Panapa varume zvikuru sei muchechi ndo raita boka ravanhu vakatiza mabasa. Ndosaka Jesu paakanga akutsvaga vadzidzi haana kuenda kusinagogu. Wakaenda kumvura kuindustry kunana Peter. Nekuti tsimbe kuishandisa bhiti kwa Satani kana kwa Mwari hapana basa ramunoachiva. Nemakuhwa achane nungo. Anovata nyaya isati yapera. Ndiri kunzwika here zvakanaka nechechi. Now dzinonzi nungo varume isu vamwe takanga tiri vakuru vadzo. Nombozari mazuva ndakatungwa nemombeso. Ukabvunza baba wako. Ndiri pamberi pemombe dzichirima ndichikotsira. Saka pane imwe mombe yanga ine zita zita racho enzi chizvi. Chaziya zita esvundu. Zita mombe yanga yakapenga iyoyo. Amina kuti yakaita varidzi vangane vaiitengesa nemhaka yekutunga. Ende newayakatombouraya. Baba mva vaitenga iyoyo. Yaiti kana ikabuda so vakadzi vakaiona vachibva kunochera mvura vaisiya migomo. Iyoyo yaichinwa. Yanga yakuzikanwa muguta rese. Ndo pamberi pandiri baba ndakabata tambo dzakurohwa hope. Yakanyaso yanga ine nyanga dzanga dzakadai. Ndokubva yasondipinza pakati penyanga ndisingazvinzwi. Ndobva kuti iwe ndakangoshekwa mbabvidzi vijana.
Varume nungo dzakaipa. Nungo aike chakupai mavhesi ese waya ndikutaura nezvawa. But muridzi wemunda ari kusvika paari kuti varume saka pasi pachatadzirwa kusvika rini nemuti uyu. Iwo uri pano Mwari akakuitira nyasha. Wese munhu ari panapa kuzokura kudai so nemumwe akakuchengeta asiri iwewe. Runenzwa? So far atanhaura chii pamakore esa. Unotadzirei pasi? Uyu ari kuchema kuna Isaya ari kuti chiko chandisina kuuitira ndakauisa pamunda wakaorera. Kutarisa effort yaakaisa nequality yedhaka neoutcome, ona kuti hazvisi kupindirana. Vabereki vanosvika pavanorwadziwa kuti varume inga takaiedza neboarding school. Only to discover kuti pachikoro chavakadzidza iwe kumashure kwako kune madhokita akabvapo, kumberi kwako kune vamwe watova maminista. Pasemu chikoro wakanomera pachikoro chakaorera. But ukasiya mbiri yevasikana nekuba magwavha kuochadi nekunyora zvonyadzisira pamadziro etoireti, pakadyarwa vamwe vakabudirira ndopa wakanomera iwe. Ukabvapo usina. Varume dai maiziya Mwari kuvenga kwaakaita munhu asina production. Ukanoverenga nhau yematarenda unoziva here kuti mambo anosvika paanoti torai muranda unprofitable servant mumurase kunze kweguta kune kugedageda kwemeno, kukandirwa kudziva remoto chaiko, kwete kuti anwa wawa. Kushaya profit ndokwari kuendeserwa kumoto. Ukati Mwari anovenga tsimbe zvekusvika pakuti kana kumoto ngaiende iye asina chimwe chinungo bedzi. Ende uyu ari kuraswa uyu atombodzosa zvishoma zvaakapiwa. Urikuona pamakasiyana? Uyu ari kunzi ngaaraswa uyu atombodzosa, akapiwa akadzosa zvakakwana. Watimo iwe zvishoma zvatouya zvinoperera pauri. Now unoziva here kuti kana uriyo uri panapa, ndoda kukupai kunzwisisa uende kuziva zvinhu zvinoitwa muupenyu. Vazhinji venyu muri panapa ucharealiza kuti mulife yako mune zvimwe zvinhu zvawanazvo zvawakaisa pasi semitemo kuti kana munhu akadai handife ndakaita zvakadai. Ndinoti munhu wese akagamuchira muyenzi akamupa pekuraramba make, musi waakazomuka abirwa nomuyenzi hakuna futi munhu akazoraramba make. Unoziva kuti unogona kukwidza munhu motikari pakunobhadhara paya oti aiwa endai nerugare. Vabva wangofamba wozodiscover kuti kune zvimwe zvinhu zvanga zviri pasitire kumashure zvisisimo. Wamutakura hauna kumubhadharisa aburuka nezvinhu zvako. In the next 10 kilometers unenge wakugadzira constitution kuti kubva nhasi handitakure futi chii wakunosiyawo nechembere rikunayiwapo nokuda kwemuti watanga wabayira midzi mulife yako usina profit. Tine vanhu vakawanda vari panapa vakakuwadzwa upenyu hwavo nevanhu vakatanga kupinda mulife dzavo. Unozomona ane hasha ane kusazvidzora imukashaya kuti zviri kubva kupi. Ane vanhu vakamumbunyikidza akambenga ari munhu kwaye. Ndoda kuti muzvinzwisise zvinhu handikutaura panapa izvi.
pane munhu mupenyu unoziva mumba chaimo chaimo kuna mumwe mwana anoti kana aroorwa aenda masirwa mari kuti munyazofara kuti mwana aenda munombosara mukaisungirira mari yekuti mbomirai kuibata nekuziva mwana wenyu kuti aiwa muviri wakura but haasati amunhu mukuru. Vabereki vane pamwe pavanonzwa kuti muningi angatotanga kuroorwa yemukoma achiripo nokusakura. Vanganipo panapa vana vasikana vari kunamata kuti ndiwanawo murume rino riregedze kupera, asi kuwacha zvake chaizvo anoita kuyeuchidzwa namai wawacha. Ipapa akutodawo mumwe ane chimwe chekuzowacha. Vabereki vanonzwa kuti muti uyu hausati wamachuo. Muri kunizwa here? Unozvinzwa muri pamba nekuti vazhinji vanofunga kuti kushanda kumukira. Pamba pauri ipapa. Unogona kuita mwana ari kuapulaira basa kuGMB kunosumudza masaga asi ndiro yaadyira. Haagoni. Anonzwa kuda kuendesa simba rake kumwe but paakamera hadi. Mwana wepaHebhroni ukaita tsimbe ukamitiswa ndiwo chanyara guta rino rese. Kana ukada kutiza panotiza uende kumwe tigoona kuti unozviudzwa here. Kushanda kwaunoita pamba vabereki they can tell kuti mwana wedu ready kuenda. Nekuti tukwe pano twese apedza. Tukwe pano twese adini? Tanga kuve munhu ane decisions ndakachitaura kwana chiparidza kwa rusapoko. Kuti munhu gona kudecide pamusoro pelife yako. Uchitsvaga basa hakuna kungoti chero. Nekuti kugara kwawakaita rimwe chero. Ndotsaka vachinzi vanhu vachiti ari kungoita basa rekugara. Saka kugara ikoko rimwe remabasa ari kungoti chero. Kune munhu asina decision chero kupinda mubhabha anongosvikogara so kweche chichira. Tokugera yakaita sei chero. Haanawo kana kati zvaiye vhudzi. Yaanoti ndiyo yandinoda. Ndiri kunzwika zvakanaka here chechi? Vakaona moto baba nekuve kwangu navo. Vakatera kuWhatLove kuboarding school kwavakandiendesa. Ndosa ndichikudzai vamwe venyu muchizvibhiga muchifunga kuti munogona misikanzwa. Baba tsano muchiri vana vadiki. Kese kandinokuudza kuti kakatiregedza ndoyazoziva detail. Vaning'ina vemisikanzwa vamuri kuita taita madzikoma emisikanzwa. Saka mwanotokutarisira pasi kufunga kuti wakazvarwa paBible College. Haunzwisise life yemazuva ano. Baba vakasvika pavakaya pachikora vakasiya vaudza headmaster kuti kana mukauraya ndinouya nekofini rovai. Zvikakubatsirei? Tairohwa pachikoro ndinoona kuti kuita mavanga. Ndichitsemuka zvidya izvi. Ticha akataura akati pamuri kuti munhu dzaanenge atadza ndo dzandiri kumurova. Ndiko ndatadza dzese. Klasi ikarohwa vamwe vaiti vakarohwa mbiri vaivovora kuchema. Iti akatadza dzese they were about 20.
ndokubva vatanga kurova nosakati nhaye wedu wetuenda todzipedza here ticha ndokubva vatanga kurova pa 10 akabata bhurugwa rangu ndokubva ndasverera bhuku rangu riri padheski ndobva ndatanga kuvhura ndakamira iye achirova akashatirwa zvokukanda shamhuku kurova nezhaba asi iwe wauzi right kanda kutaura zvangu unobva wafara asi iwewe ndini ndiri kureva ko ini ndiri kutaurawo zvangu unoziva taipinda mumbaso baba vaverenga mari yefizi sonzi vanangu ndoi mari yese hapana chasara panopamba ine wacho abhadharwa kana tsitsi kufungawo kuti vanosara vachidyei ndo paunoita mbiri yekuteya shiri uri kuchikoro shamwari akati andikutaurire babava kana vakunamata kuti mwari ndibvisirewo udyi uchenjere kuti mumwe anofanira kunge achibviswa mulife yavo ndini. You need to be careful. Vanhu vakabata life yako vari kukuchengeta pavachanamata kuti mwari ndibvisirewo udyi ndiwo humwe hwacho. Achasvika munhu paachafunga kuti life yangu yakachinja chii nokuda kwemunhu uyu. Kurata muzukuru agere nasekuru ana basa nasekuru vake kana vakadzi varwara kana basa navo mumwe haatoziva kana birthday zvai birthday mbuya murefu ava kutora muzukuru wavo chino chakura vanogara naye 5 years asingatoziva kuti iye muchemberi akandichengeta akazvarwa rini kana kubasa kwavanomukira ndekwei haana rimwe dhito raanoda kubva kuna mbuya kunze kwesadza ravo. Sadza rani rangu iye muzukuru mbuya kuti vationa mwanangu dzokayo pamba nenguva dzakati ezvekupiwa nguva dzekudzoka izvi ndozvaasingade asi kudzoka nguva yaanoda pamba yomuridzi ndine marights aiwazve kana waita marights twako imva waita nekapoto kako kesadza wagara mushi uregedze kuita counter bhuku remarights ikodzero yangu kodzero dzinonowanda kana wakwako. Muri kunizwa chechi now zvekudenga ndoziva kuti unoda kukudzwa zvekudenga but kudenga hakutichwe vanhu kuti vachagara sei tinongokuticha kuti unoenda sei finish but pano panoda kutichwa kuti unodini unogara sei. Ndiri kunzwikwa here ndiri kunzwikwawo here nometa mukave baba chaiwo une kubasa kwawakanomera kampani yako iri kubenefitei nokuve newe wakabayira midzi kusvika nekusiri kwako uchisaka nokunwa kunwira uda kuziva kuti mwaitirwe chii indasirwei uri pabasa ipapo une mamwe ma-international calls aunoita bhose wako asingazivi ukapinda mutoilet unobuda homwe yakafuta so nematishu ekuenda nawo kumba zvisingazikanwi nekambani yako toda kuziva kuti wai uchitadzira pasi iri kubenefita here kana kuti iri kutobhuroka nokuda kwako. Uri kuzvinzwa kuti nyaya inoda tiri mutende redu uri kuzvinzwawo tanga kufunga
Unomboziva here kuti Proverbs chapter 10 verse 26. Proverbs 10 verse 26. Usaiverenge zvakungonyora pasi nekudze zvainoreva. Proverbs 10:26. Right. Wanyora. Right. Inoti. Ntarise kuno munzwe. Inoti seviniga mumazino. Seutsi mumaziso. Ndo zvakaita tsimbe kune vanoituma. Unovava, unotosora. Ende viniga ikagarisa mazino, unopedzera waita unonzi ukadzira. Zvekuti ukazonodya kunyangwe nechimwe chinonaka, kana ndandosi, kana chicken in, inovava sekunge ndo inovava. Nyamba chatanga kupinda ndo chavavisa mazino. Ndo zvandiri kutaura zvekuti munhu akakwidza munhu mota yake akabirwa zvinhu mumota, akusiya nevamwe vakazvinakira nokuda kwetsimbe yakakanganisa mazino ake. Haachatrasta kuti vanhu vanondida chero akadiwa sei, nokuda kwevanhu vakamukuvadza. Maziso, utsi maziso, nekuti pamunomutuma munorasara makatarisa sekusvika maziso abuda. Makatuma bete kumukaka. Rakabva ranoona riri mukati chaiyo. Maronezekisa here chechi. Now, ndo saka vazhinji vedu muri maKristu uri kunamatsira mabreakthroughs nekuti Mwari vapindire mulife yako. Mwari hasita atanga kubatsira upenyu hwako nemhaka yekuti nepaunovata. Ndaizoseka zvamuchitaura namwe mbuya wangu kwatanga tiri parusato. Vakututsira pamusoro penhau yanachitaura iyoyo. Kuti chokwadi imo mumba chamu, do you know kuti kune mumwe mwana anongomuka. Vangane vari muno vachinja vachiuya kuchechi vasiya varongedza chavabvisa. Hanzi unotoona netrauzi rakatofesa nekudhoo kwaanga akuenda. Anenge angovhomuka akangobuda. You can tell kuti anga achienda kupi pasi ya bhurugwe. Oda upenyu hwakaita inonzi dhisi mwanda. Kumanejawo life yako, muviri wako, kuziva kuti handisati ndakwesha mazino, kuziva kuti zuva rakwira handisati ndageza, kutanga kumaneja iwo mutumbi wako uri 1 usati waiwanza uri 1. Ratidza kuti Mwari ndapasa ndaakudawo mumwe. Proverbs chapter 20 verse 18 inoti usade hope kuti uregedze kuzova murombo.